Mubatore Citizen Coalition for Change rakasi wanava Chamisa makutwa mazvake mushure mekunge munhu wese arimomo ada kuzvigadza iye sekuva mutungamiri webatore Citizen Coalition for Change muri Zimbabwe tinoti susu mamuka sei mativatariri wakadi kwese kwamuri kusangana kwatinoita pano pa channel page renyu repaurimbo TV pano tenge tichikupakurira susu ma latest nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. So tongoramba sisi tichingoramba tichingokuridzirana kuti kana uri mutsva please ngative tinobaya sisi button rakanzi subscribe kuti rauti musapozwe nedzimwe nhau dzinenge dzichipisa munyika yedu yeZimbabwe. Mune Zimbabwe muzvara nezuro batore Citizen Coalition for Change rakasiwa nava advocate news wen Chamisa rakasangana kuBulawayo uko kwavaisarudzana nekuti mubato ravo reCitizen Coalition for Change maitsvagwa achafanira kuita acting president webato iri nekuti kubva zvasiwa nava Nelson Chamisa hapana akazova mutungamiri webato iri. So paitsvagwa kunzi ndiani achafanobata chigaro cheacting president. Naizvozvo vakabva vaita iyo inonzi rotation basis yekuti ivo vachange vachizochinjana mukutungamira bato iri. So vakasarudzwa kuva vekutanga ndeva Washman Ncube. Zvakare izvozvo vabva pazonzi vanenge vachiita vachichinjana after 90 days. So pa 90 days pari kupinda Tendai Biti. Tendai Biti vachibva pozopinda amai vanonzi amai lineti ndo vachange zvakare vachizopinda ipapo. Asi kahaiziriyo nyaya yakaitana nhasi uno. Munyika yedu yeZimbabwe vanhu vaakuti ivo rinovaririra richiri bato here rekuti munhu wese anenge aida kutonga imomo. Hamusikuona kuti amahumbwe here kuti munhu wese anenge aida kuita president ndiani achazoteerera munhu reZimbabwe. So zvakare izvozvo vamwe vachitiwo palogo reri rava Chamisa reri logo ramaishandisa makaisa mufananidzo advocate Nelson Chamisa sezvo imimi masarudza sekuti vatendai biti vazove ivo acting president pa 90 days ziri kuuya. Komade yenyu gare yenyu mabvisa yenyu mufananidzo wava advocate Nelson Chamisa. So ndomatauro muZimbabwe azvoitwa munyika yedu yeZimbabwe. Zvakare izvozvo titaisa isusu kumacomment section akasiyana siyana emasocial pages ari munyika yedu yeZimbabwe. Vamwe vakutonyora toti mahumbwe ayo ko kungosarudza munhu anotungamira vamwe voita zvimwe. Zvino mose mumapresidendi chiichocho hapana anoda kuva pasi peumwe. Ukaona munhu anopfeka to cap twenhando nabiti utu danger. Ini pandakaona chabangu akakapfeka ndakapisa kangu. Mumwe avatiwo including ZANPF kuda kuhwanda nechigunwe we see all. So vanhu kunyora zvakasiyana siyana muZimbabwe comment section. Mumwe achingotiwo kwete kuti pese yezanu okay. Ora, so vanhu kunyora makoment akasiyana siyana muma social pages akasiyana siyana vachitiwo chibvisai face yava advocate news in Chamisa since mati mimi ava 3 ndovave ma acting president ebatore Citizen Coalition for Change risine muZimbabwe noma mirira zvikaita hamene kuti munopaono sei but pa 90 days dziri kuuya zvikunziso zvevatendai biti ndo vachange vari acting president. Asi vatendai biti vachitarisa zvakare isusu vane nyaya yavo iyo iri kudzoka kukoti musi wa 29 yavari kunziwo vakapara mhosva mumakore apfuura aya vachinziwo vakataura mashoko asiriwo patwitter page ravo semunhu walawyer muZimbabwe vainziwo vaisafanira kutaura mashoko aya. So nyaya idzi dzichiri dzakangorembera kumazitaredzi mhosva. So vari kudzoka 29 muZimbabwe February kunova muZimbabwe kwaichange ichizoongororwa muZimbabwe. So hamene kuti zvichafambiswa sei zvisine ndizvo kanhauka dzanga tinadzo isusu tiri muno mupaurimbo TV tenge tichikubatira isusu dzese dzese dzinenge dzichiitika dzese dzese dzinenge dzichipisa munyika yedu yeZimbabwe. Dzimwe nhau dzinouya futi maawa notera rambai munesu.